So, pane mutourist wekuAmerica who died after falling into Victoria Falls Gorge. His body was found wedged between rocks 2 days later. Police from Zimbabwe and Zambia recovered his body using ropes and divers. The tourist had gone missing after crossing the Victoria Falls Bridge into Zambia. Authorities are still investigating his death. The last time someone died at Victoria Falls Gorge was in 2021 when a Zimbabwean man called Roy George Tinashe Kinya died after he fell into the gorge on New Year's Day. His body was found trapped 100 meters down the cliff, and then tourist America, he was found 108 meters down the cliff. I feel like when they don't obey the rules, and nature has its own rules that needs to be respected. Varungu vanoda kuzviita magenga chaiwo chaiwo kuti isusu ndisu tinogona kusvika pasina kusvikwa nanhingi, toda kutosvika ipapo. So manje nepaVictoria Falls paipai hazvinzwaro. Ingawa masigns aripo nema-warnings anotonyatsotaura kuti this place is slippery, musasvike apa zvakati, but vanhu vanobva vatoignore masigns avo. Vakaisa masigns havapenge, and vanenge vachitonyatsoziva kuti ma-incidents akadaro anogara achiitika. So people be careful. But varungu vanenge vabva kuAmerica uko voda kuuya voda kuita zvavanenge vachida kuita. Naiyo TikTok iriko mazuva ano ndo iri kukonzeresa futi kuti vanhu vazongoda kungoburitsa mavideos. Zvino unozomaburitsira kupi mavideos acho wafa seizvozvo. May his soul rest in peace, but mamwe ma-incidences I feel like they could have been avoided. Because munhu haangambouye panenge pakanyorwa masigns. I'm not saying kuti pakagadzirwa zvakanaka panhu paipai. Panodiwa futi like mabarricades mamwe kana kuti potoita security iri tight, because vanhu havanzwi nesha yevanhu. Handizi yangu kana paine that money to do all that, but I feel like futi panofanira kungoiswa zvimwe not really masigns, because masigns aripo. Panofanira kuiswa mabarricades or something like that, because nature yevanhu ka munhu haumugoni. Panenge pakatonzi chakati ipapo ndo paanenge achida kutoenda ipapo. So I think kuti pakagara paine security here, pakagara paine vanhu vanenge vachitongorambidza vanhu, ndo I think zvingangoshande sometimes. Handiziye, but varunguwo futi ameno, I don't know. What are your experiences kuVictoria Falls? Because ndaona vamwe vanhu vachitotaura shuwa kuti ndakatombodonha ndikakunguruka ndikaidii because the place is very slippery. Chinonetsa futi ndechekuti vanhu ava vanoenda futi nebhutsu dzinenge mapatapata. Iwo varungu ivava vanenge vakapfeka mapatapata, but pachinzi pari slippery, pari chii zvinhu zvacho ka handizive. Isusu tajaira kuti tiri vanhu vatema, like we are afraid of a lot of things in our lives. Ndosaka tichizosave death imwe dai takaita kudhara, dai takafa kudhara, but inyaya yekuti tiri vanhu vatema, we don't want to risk our lives. But varungu manje vanenge vaine zvivindi zvavanohodha, haminoti kupi kwavanohodha zvivindi zvavo zvavanenge vachida kuita kunoku hakusi kuAmerica, kune zvinoyera, kune zvinoita sei. Saka unobatanidzwa ipapo pane mudzimu wokwanhingi hameno. Above everything, ndandangotamba zvangu, above everything, please be careful patinoenda kumaholidays uku. Zvinhu zvacho kana zvakanyorwa masigns, please let's obey the rules. Let's obey panenge pachinzi uri pamvura, mvura haisi kutamba nayo. Pane zvinhu zvese. Mvura I think inodheererwa nevanhu vakawanda, but anything can happen pamvura. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya iyi watsota subscriber, please. Road to 50,000. We are pushing ndofunga mukuzviona mega. 2026 inoi tiri kuaima 50,000, and let's push to 34 this month. Tozoona pamberi apo zvinenge zvakamira sei.